tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichimba kuti makava nesvondo rakanaka, ndichimba zvekare kuti manga muri kufamba nesu pazvidzidzo zvedu zverapsodi zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Ndini mufudzi wenyu zvekare, mufudzi Brighton Chitamba, tichidzidza nokutarira mushoko raMwari pamwe chete. Senguva yose ndoda kutora chidzidzo chedu kubva mubhuku redu rerapsodi ratinopiwa namufudzi Chris. Vatinotenda zvikuru pamusoro pebhuku iroro. Rinova bhuku riri kushandura vanhu vakawanda, kubatsira vanhu vakawanda. Kwanzi Iva NeZvinangwa Zvakajeka. Haleluya. Kuna vamwe vanhu vanongorarama upenyu hwavo, havana kwavakananga, havana kana kuti vanogona kunge vane zvavanoshuvira kuita muupenyu hwavo, asi vasingashingairi kuti zvinhu izvozvo zviitike, zvibudirire. Mufudzi Kristu anotidzidzisa kwanzi Iva NeZvinangwa Zvakajeka. Tikatarira muna Judhi yokutanga ndima 20, kwai asi imi hama dzangu, garai muchinamata, makagarwa naMweya Mutsvene, ndiko kuti mweya yenyu iwedzere kugona kuvimba naMwari. Mufudzi Kristu otitaurira kwanzi unofanira kugara uchifambira mberi muupenyu. Ndinowanzofarira mashoko akaita seaya nokuti akananga hapoti-poti. Kwanzi unofanira kugara uchifambira mberi muupenyu. Ndo marongerwo akaitwa zvinhu naMwari. Mwari ndo zvavanoda kuti vaone zvichiitika mukati muupenyu hwako. Mwari havadi kuona chingori panzvimbo imwe chete gore negore. Havadi kuona zvinhu zvako zvisingafambiri mberi. Mwari vanoda kuona zvinhu zvako zvichifambira mberi. Mari yako ichiwedzera kuwanda, mufaro wako uchiwedzera kuwanda, utano hwako uchiwedzera. Ndo zvinodiwa naMwari, ndo zvinotarisirwa naMwari, ndo zvavanotsvaka, ndo zvavanokushuvira. Asi Mwari havangokushuviri izvozvo, ndo zvavakatokurongera. Kureva kuti zvose zvinodiwa kuti ugone kufambira mberi muupenyu wakatozvipiwa. Hausi kufanira kuuya uchita mashiripiti kuti ugogona kufambira mberi muupenyu. Kuna vamwe vanoswera achiita mashiripiti, vanotsvaka zvikwambo, vanotsvaka mishonga, wavenga vanhu, wadhingura vanhu, wauraya, wadini, waba, mashiripiti ese wayayo asina nebasa rese. Uri kutsvaka kuwana zvinhu Mwari zvavakatokupa kare, ndo zvauri kutsvaka kuwana. Saka izvozvo hapana kwazvinokusvitsa, hazvikubatsiri chinhu. Asi ivo vakatoronga, shoko ravo rinotaura kudaro, vakatoronga kuti zvinhu zvikufambire zvakanaka, upenyu hwako ufambire mberi. Kwanzi izvi ndizvo zvawakarongerwa naMwari. Haufaniri kugara uri panzvimbo imwe chete muupenyu. Upenyu hwako unofanira kugara uchishanduka, uchiwedzera kunaka. Saka unofanira kuva nezvinangwa. Haleluya. Zvinangwa, munhu anoita zvinangwa, munhu anotoziva kuti ndine kwandiri kuenda. Munhu kana uchifamba uri panzira zviya, unoita zvinangwa. Uchifamba unoita, ndoda kufamba ndinosvika pachuru icho, ndomafambiro ari kuita. Ndoda kukasira ndifambe ndinosvika apo, ndoda kuti zuva rindibate rizobuda ndasvika uko. Zvinangwa izvozvo zvauri kuita munzira, asi zvinangwa zvauri kuita izvozvo nemhakei, nemhaka kuti une tarisiro yokusvika ikoko. Zvinangwa zvino, kuva nezvinangwa kunoreva kuti une tarisiro yokusvika ikoko. Kana usina zvinangwa zvinoreva kuti hauna tarisiro yokufambira mberi.
hausi kuvimba naMwari kana neshoko ravo kuti unogona kubuda nechimwe chinhu. Imbofungai ukataura nevana chikoro iko zvino, unowana achikudza, ini ndoda kuzova mudzidzisi, ini ndoda kuzova mutungamiriri wenyika, ini ndoda kuzofambisa ndege, ini ndinoda kuzova injiniya, ndoda kuzova chakati, ndoda kuzova mukoti, ndoda kuzova chiremba, ndoda kuzova chakati. Chii chiri kuitika? Haasi kuona sokuti achafa mangwana, ari kuona upenyu hwake huchienda mberi. Anenge ari kana mugwaro rokutanga, asi ari kuona upenyu hwake huchienda mberi. Haleluya. Saka haufani kushaya zvinangwa. Ukashaya zvinangwa muupenyu zvinoreva kuti watofa. Kwai pasina zvinangwa vanhu vanofa, vanhu vanoparara, zvinotaura Bhaibheri. Kwai saka unofanira kuva nezvinangwa. Zvizo hauzooni kuti uri kubudirira here muupenyu. Saka pane zvinhu zvaunofanira kuita. Kwai nzwisisa mamiriro akaita upenyu hwako. Izvi ndizvo zvaunofanira kutanga waita. Tarisa pfuma yaunayo, tarisa mari yaunayo, tarisa mamiriro ezvinhu kubasa kwako kana mumhuri yako, wobva waronga zvauri kuda chaizvo. Saka ukaona kuti iko zvino ndine imba imwe chete, ndoda kuzotsvaka imwe. Iko zvino ndiri kuwana mari yakati, ndoda kuti ndibve ipapo nditange kuwana mari yakati. Saka unotanga waona zvaunazvo, wogutsikanawo nezvaunazvo, wochironga zviri mberi. Kwai wochitsvaka zvinodiwa, kana waronga zvauri kuda chaizvo, wochitsvaka zvinodiwa kuti uve zvaunoda izvi. Ingava mari iri kudiwa. Kuda zvinangwa zvako zvinoda kuti unge une mari. Ingava mari iri kudiwa. Ingava mari iri kudiwa. Inguva yaunofanira kutora uchiita chimwe chinhu here. Kuda unoda nguva yokuita chimwe chinhu. Notoda mwedzi 3 yokudzidzira chinhu ichi. Ndoda nhambo imwe chete pazuva yokudzidzira chinhu ichi. Kwai kana kuti pane zvinhu zvaunofanira kuita, chibva watanga kuita zvinodiwa izvi, ngazvisava zviroto chete, ngazvisava zvishuwo chete. Shandira zvinangwa zvako izvi ndiko kuti zvigoitika. Saka kwanzi tarira pauri nhasi, wozviudza kuti ndoda kubva apa ndiinde apo. Wochizvibvunza kuti ndibve pandiri ndiinde apo pandiri kuda, chii chinodiwa? Idzidzo here inodiwa? Chii chandiri kufanira kunge ndinacho kuti ndigofamba kubva pandiri ndisvike apo? Kana waona kuti izvi ndo zvinofanira kuitwa izvi, chitanga kuzviita. Ukasazviita, zvinongoramba zviri zviroto, zvinongoramba zviri zvishuwo, pasina kwauri kuenda nazvo. Kwai unofanira kunge wakatoronga zvinangwa zvako zvegore rino. Tiri kutotanga goreka. Ronga zvinangwa zvako zvegore rino. Wakaronga zvipi? Kana waronga, chishingairira zvinangwa zvako izvi, uchipota uchinamata nendimi, uchinyengeterera zvinangwa zvako izvi, ndiko kuti zvinangwa zvako izvi zvibudirire. Kuna vamwe vanongoti kana vakaita zvinangwa vanongotsvaka kuti saka ndoda kuti vanhu vandingasangana navo ndivanani, vanhu vangandibatsira ndivanani. Izvozvo zvingakubatsira kwenguva shoma shoma, vanhu vangakubatsira kwenguva shoma shoma, asi batsiro yavo ingasava inokusvitsa chaiko kwauri kuda. Ndosaka uchifanira kunamata nokunyengetera. Kwai nyengetera zvikuru nendimi. Unozwa paunenge uchinamata nendimi paya, mweya wako, meso emweya wako anovhurika. Wotanga kuona zviri mumweya, wotanga kuona zvinodiwa. Paunozosimuka ipapo unenge wakunyatsonziva kuti zvii zvaunofanira kuita, uye unofanira kuzviita sei, unofanira kuzviita rini. Ndo zvakanakira kunyengetera nedzimwe ndimi. Saka mugore rino chirega kungoerera uchingoenda nemwedzi. Ronga kuti unoda kuzvipi zvacho. Panopera mwedzi uno unoda kunge wasvika papi? Panopera mwedzi unouya unoda kunge wasvika papi? Panopera gore rino unoda kunge wasvika papi? Unoda kuti mhuri yako inge yasvika papi? Unoona?
Kana ukasaronga saizvozvo hapana chinobuda. Chikonzero takagona kupedza kuinda kuchikoro tikadzidza tikapedza inyaya yokuti kuinda kuchikoro chinhu chisinganetsi kurongera. Nenge wakatozvidza kuti mushure makore 9 ndofanira kunge ndanyora bvunzo. Mushure makore 11 chete ndofanira kunge ndatopedza form 4 yangu. Zvinangwa zvauri kuita izvo ndomashandira azvo kwese kwese. Saka kurongera upenyu hwako hakufaniri kugumira kuchikoro. Tarira zvinhu zvawakagona kuita nokugona kurongera dzidzo yako. Tarira zvawakadzidza, wakatanga usingagoni kunyora ukapedzisira watova mudzidzisi, ukatopedzisira watova mazvikokota pane zvimwe zvinhu nokuti wakagona kuronga ukabva pakusagona kunyora kusvikira wakugona kubhururusa ndege. Kureva kuti unogona kuzviita zvimwe chete izvozvo iko zvinyange wapedza chikoro, wabuda muchikoro ndonge wakapedza chikoro saizvo, unogona kungozviita mumabasa ako ukazviudza kuti mugore rino ndoda kugona kuita chakati nechakati. Hapana munhu asina chinhu chaasingazivi paari ipapo, asi chinogona kumubetsera kana akachiziva. Wakambotarisa here kuti ndoda kudzidza kurima, ndoda kudzidza kupfuwa huku, ndoda kudzidza kubika, ndoda kudzidza chose chaundoda kudzidza kuruka, ndoda kudzidza kusona. Wozviudza kuti mugore rino ndoda kudzidza kuita zvese izvozvo. Wotanga kudzidza uchidzidzira. Panopera gore rino unenge washasha yokupfuwa huku, unenge washasha yokupfuwa ng'ombe, unenge washasha yokusona, unenge washasha yokubika, unenge washasha yokuimba. Haleluya. Asi zvoda kuti uzvirongere. Usangozvisiya zviri mupfungwa dzako zvichingori zviroto, zvichingori shungu. Unoita makore 10, 20 zvichingori zviroto. Asi kwanza unofanira kunge uchizvinyengeterera ndokuti zvinangwa zvako zvibudirire. Ndima yaitavhura nayo yati, asi imi hama dzangu garai muchinamata makagarwa naMweya Mutsvene, ndiko kuti mweya yenyu iwedzere kugona kuimba naMwari. Uri kuzobudirira zvikuru mugore rino. Hano mashoko akutaurwa nomunhu waMwari Fudzi Chris. Kwanzi uri kuzobudirira zvikuru mugore rino. Uri kuzofambira mberi muupenyu. Uri kufambira mberi zvausati wakamboita. Uchafambira mberi kunyangwe zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Mweya Mutsvene vachakubatsira kuita zvinofanira kuitwa. Izvi zvinozoita kuti ubudirire zvinoonekwa, uchizofuma zvinoonekwa muzita raJesu. Gamuchira mashoko iwayo, mashoko aMweya Mutsvene. Haleluya. Regai nyengetere. Uchinyengetererawo zvinangwa zvako, zvinhu zvaunoshuvira kuita mugore rino. Oh, haleluya. Malezonte, malitraka, brolesdroma, shigibara, basdroma kiria, mashala gara, gilestro marigande, ledroma ziga, dekroma gilaria, gronslistraka, brogaria, mazonte, mashaprata, kilia sonte mandi, legedozia, gratia, listraka, legedozia. Haleluya. Baba ndinokutenda ndokurumbidzai. Ndakutendai noda kumwona mwana mataneni. Ndonamata iko zvino zvose zvavanokuronga kuita mugore rino, zvinangwa zvavo zvose sokutaura kwaita munhu waMwari, zvavo zvose zvinobudirira nezita raJesu Kristu. Satani wakakundwa mukati muupenyu hwavo, wakakundwa muutano hwavo, mhuri dzavo, mabasa avo, nezita ramambo Jesu. Baba tinokutenda ndokurumbidzai. Haleluya. Nyengeterera vaya vasinganzwa zvakanaka, chirayira poreswa kwenyama yavo, nodzingira kure mweya yose yezvirwere, nodzingira kure marwadzo ese, muzita ramambo Jesu ndinokutendai. Haleluya. Haleluya. Ndoda kuti ndikurangaridzei zvekare. Tichange tine vusere rokuporesa kubva musi wa15 kurume kusvikira musi wa17 kurume, chiri chishanu mugovera svondo. Da kuti mugare makatiteya tigokubatsirai kuziva kuti mungapinda sei muvusere iroro.
rirongerei murigadzirira vanorwara mhuri menyu, nharaunda menyu, kwamunogara, vazivisei mugona kuronga pamwe chete, muone nokupinda kuserere iroro. Mwari vakuropafadzei. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya. Amen. Rine simba zitarimwe rinotonga zitara Jesu zitara Jesu zitarimwe rine simba zitarimwe rinotonga zitara Jesu zitara Jesu panyika hakuna ane simba makomo paradzwa masuo zarurwa kudengane panyika hakuna nesimba makomo paradzwa masuo zaruka Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti,
Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchiti pazita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. So deep.